to your favorite personalities from all walks of life. Last week I hosted comedian TZ as well as the veteran actor Timmy from Timmy Nabonzo. Do check out the interview on my YouTube channel as well as Star FM YouTube channel and our Facebook pages as well. So tonight I'm hosting one of the most controversial Zimdanzo musician who rose to fame in 2018 and has been releasing hits after hits. Since although they carry sexual, connotations in them. My songs again. So pictures of him and his girlfriend took the internet by storm, with fans reacting differently to them. He is here to tell us about it. Taking us through his journey in music and his birthday celebrations and album launch taking place on the 1st of October. We are now live on Star FM Facebook page. Check us out and my page as well, DJ Ola7 Star FM. Munhu wese unongomhanya pa Facebook unozonera mkomana Hwinza ari pano baba lokuzeni vasvika nditika. So right now, welcome to the show. Hwinza, how are you, my brother? Makadiko mkomaula. Koma utara pasipasi ndo zomuniterera. Ndizo zijazo. Ayo taura vanhu vakunzwe mtara, taura vanhu yatsa kufila iwana yatsa Madani koma ola. Hwinza uri poere cha. I want to know zvangu mukuru wangu. Ende ngatitekende kuti happy birthday in advance, my brother. I want to know tinda chaizvo. Ndikuzati manje so nengo wakuto celebrate birthday rako musi 29 this month. Pane ma artist ari kupefuma kubash rako pa birthday bash rako and also ma fans vangatarisire. Ndine vandinotamba nawo murundo rwangu rwekuimba urwu vandinotenda kuti ndine kushamwaridzana navo zvinoraudzira saka ivawo ndine tasiro ndokuimba chaizvo kuti vachange variko handitika so kunge vamwe ndahana mukomana vanenge navandakamboitira rudo ndichienda kumabirthday kwavo ndizvozvo chaizvo. Okay, saka ukuku watingatarisa ndanani tingatarisire ana apa ndoda kuti mutarisire Master H ndinoda kuti mutarisire Angu Epatan. Okay, ndinoda kuti mutarisire Buyaka. Right. Ndinoda kuti mutarisire Ndunge Youth. vana kwachichimanya. Ndinoda kuti mutarisire Bazuka. Wow, yeah, it's a hot light up. Yeah. So Bon Simbarashe Magado, straight out of Chitan, Mushamukuru. I always joke about it. Mushamukuru is not my robots. So yeah, a young talented man who came into the limelight in 2018, like I said, and he has been releasing hits after hits ever since. But Anombonzi Hwinza ndiani? Tell us mchukumana. Anonzi Hwinza mukomana ane makore 24 mukuberekwa. Mukomana uyu achishedzwa kunzi Simbarashe Alfred Magadu. Mukomana uyu kumusha kwake kunobva madzisekuru kuri kwaRusape. Akarerwa kumusha kwambuya amai vaamai ndekwamurewa uku. Ndiye mukomana anonzi Simbarashe Alfred Magadu kana kuti Hwinza kuvazhinji. Tinotenda. Okay, wakakurira muchitungwiza but wasent kunogara kumusha kutara kwamboita only to come back in 2012, am I correct? Ndizvozvo ndingati mukukura kwangu kuzhinji ndakagara kumusha ndichichengetwa naambuya. Ndokuzoya kuHarare back. Ndokuzoya kuHarare 2012 ndiri grade 6 mai vachibva vashaika. Nematambudziko tongoti very sorry. Inzira yedu tese chikomana. So chakaitika kuti uzonyanya kugara kumusha chii? Chakaitika kuti ndigare kumusha inyaya yekuti amai vangu avaikwanisa kundiriritira sokuona kwangu zvaivawandira semunhu wekuti ndakakura ndisina baba. Saka ndaingogara nasingle mother. Mukukura kwangu kwese zvimwe zvinhu ndaitoona zvichivakurira amai sokunge aiva munhu mumwe chete. Saka kunogara kumusha isiri kuti sarudzo yekuita zvinhu zvakanaka asi iri sarudzo yekuti ndakanogara kumusha ndinogona kunopotera namamai zvakavarerukira nakugara namuchembere. Ndizvozvo. Ndichiona ma-interviews mama wakaita before zvinoratidza kuti wewe wakakura uchiteerera music ya Shinsoman. Have you always been that child aida zvekuimba kana kuti mune zvimimhanzi kana vaingotiwo zvekunakirwa? Zvinoitika ndezvekuti ndiri munhu wekuti nekuda mararamiro andaita wekuti ndaisawana zvakakwana ndiri munhu wekuti ndaizama zvese kuti ndiwane chingazokwanisa kundireretera pachangu. Saka ndaizama kutamba bhora, ndaizama kunomhanya kuchikoro chaiko. Saka pataenda kunotamba bhora nevamwe ndini kandaita morare mukombi wekushaura manzi. Saka ndizvo zvinhu zvakanga zviri mandiri. Alright. Tinotenda. Waitoro shaura uri imomo. Uri pamberi. Chaizvo. Ndezwi racho raendawo kure chekuti Hwinza. Okay, in 2010 ndopo wakataka kuimba asi waimba ma songs evamwe vanhu. Correct me if I'm wrong.
ndingati ndaive nemamento angu Danani Shinzo na mukoma Kilati. Kuna mukoma Shinzo ndainakidzwa nevoice ravo. Saka ndaingotedzera masong avaimba. Wow. Ndaingonakidzwa nekukwenenzverawo voice rangu ndichizama kuti rifanane neravo. Right. Ndizvozvo. Ndiri kutaura nemukomana anonziya Hwinza, vamunoziya pamukomana wezim danzo, ndiye andinaye muno mustudio nasi tichimbonzwawo nauro dzake. Mazuva apera yakamboti trendei pasocial media apa nemudzimai wake kana nebhebhe rake. Tichanzwa zvizhinji patichasvika ipapapo. Okay. Type yako Hwinza isiriyo boys rainge rine musikanzwa kuchikoro kana kumubhanga malessons muchiita zvemangoma. Aiwa, inini kuchikoro ndingati amai vaparara mugore ra2012. Munhu akazokwanisa kundipedzisa grade 6 ne7 vaive vari teacher vakambenge vandidzidzisa grade 2. Okay. Ndo saka nokuzivawo shungu dzandaive nadzo mune zvedzidzo zvakavatambudza kuti vakwanise kungoti ndiona ndichimemereka nenyika ndichinza ndichakwanisa kuenda kuchikoro nekuda kwekuti mubereki achisipo. Vakakwanisawo kundisimudza ndakakwanisa kunyora grade 7 yangu zvakanaka. Grade 6 ne7 vakabhadhara. Okay. Ndizvozvo. Wakazogumira kuchikoro palevel ipi? Kuchikoro ndakanogumira form 4. Wanga wakudzidza kupi apa? Ndakadzidza kuseke 3 kuunit L. Okay. Ndokandakadzidza form 1 to 4. Ndizvozvo. Wakabudawo sei? Pamaresults. Maresults angu chinondirwadza ndechekuti kunyora kwandakaita kusvika pari nhasi handitozivi kuti anga akadii. Hauna kuzombotora maresults? Mhaka chikonzero ndechekuti mukuzononyora kuchikoro kwave nechikwereti. Ava ticha vakandibhadharira grade 6 ne7 zvichipera izvi vakati aiwa inini ndaanewo vangu vana vehanzvadzi yangu vandasirwa. Kana zvichibvirowo kachiwana nokutora kusitsa form 4. Aiwa zvakanaka ende pangu ndinge ndati ndagwaza. Ndizvozvo. Saka zvadaro mukuchikoro ndaiva neshungu form 1 yangu ndichienda kuchikoro. Ndakati munhu aidzinga vana pachikoro akapedzera akutondinzwira tsitsi nolakwe dambudziko achiziva kuti munhu aindibhadharira chikoro ndimbuya ende vainge vasina. Saka dzimwe nguva ndaitosiva ndodzidza ndora vana vangu. Ndizvozvo. Pekutoti shungu dzangu dziri pakuti ndakashanda ndidzokere kuchikoro kuya ndinoziva kuti ndakabuda nesarudzo dzangu. Asi pane pawambodishandisha ndeyapa Hwinza nemukurumbira waitoyo. Wadii wambodzokera unotora kamarisa dzako? Ndizvo zviri muurongwa. Kuti umbona kana kuti ungoziva kuti ndakangonyoroba but zvakazingori imwe yaya zvaka hazvigoni. Maka chikonzero vanhu vanondiziva mukukura ndiri kuchikoro ikoko ndaive ndiri munhu ane shungu. Saka kuzonzwa kuti handina kuenderera mberi vanga vari vanhu vanobatikana zvakanyanyisa. Alright. Ndoda kubelieve kuti I want to believe kuti Chisport yakakudiscover nditi ndo yakakudiscover. Tinotenda. Who approached you? Zvakaitika ndezvekuti mukuzosangana kwangu neChisport ndine kubata kwandaita mhanzi yangu ndiri kuchitungwiza ndapedza form 4. Ndakanotamba nemwe mukomana ainzi Caperton kana kuti Balanza. Saka nemukomana uyu takatamba takashamwaridzana kusvika takutange mukomana nemunin'ina. Zvadaro ndakatanga kugara kumba kwana Balanza. Maka chikonzero kwangu kwandakurira hapana aikwanisa kuzondiriritira kubva ipapa achienda mberi. Ndakanga ndapa kuda kuzvionera ndega. Ende kana uchinge wasvika form 4 sarudzo ndiyako haufi wakaudzwa kunzi chibva. Asi unotoona wega kuti ndamwana mukomana pana handichadiwa. Ndakufanira kunoshanda. Saka ndakapinda musango nakasangana naKepata. Ndibva tatanga kubata tiri pamwe chete kunobata mimhanzi dzangu sokunge iye aive nemakurukuriro aita mimhanzi dzako zvainakidza inini. Indinewo zvangu zvaiita mimhanzi dzangu zvainakidza iye. Saka takanozoda kuita chinhu chimwe chete. Zvadaro ndichishingirira shungu dzaida kuti ndiende mberi. Mukuzosangana nevakomana veChisport zvichizobudirira muna 2018. Hazvireve kuti ndakanga ndatanga kuenda kuChisport 2018 iye. Ndaitomboenda kumashure. Uchingonoonawo? Ndichingonoonawo asi ndiine tarisiro mhana yekuti musi wandichaisirwawo kamera pandiri ndichangoratidzawo shungu dzandinadzo. Ndizvozvo. Saka vakazoisirwa 2018 manje. Tinotenda ndine munhu andashanda naye anganzi Mr. B. Akazouya mukunoshanda kwangu naCaperton. Akati aiwa inini ndaona mune rudo mune kushingira muri pamwe chete. Ndinogona kukutakurai ndonokuratidzai vanhu vamunoshuva kuti mushandizana nawo. Sokunge kana uri kuchitungwiza kuti unzwe kuti kuna namukoma fanda na levels. Chinenge chitori chishuwa chekuti usangane nawo. Saka patakaudzwa nawo takati aiwa zvaringana takunosanganiswa nepatinogula kuti tiyambukire. Anditi kapi. Knowing their reputation of kukwiridzira manga maghetto youths vachisimudzira vakomana vechidiki vanenge vachisimuka paplatform iyoyo, wakanzwa sei iwewe uchishandizana nawo wacho wapuwa mukana wacho? Ndinotenda mukoma ula ndichiti mukusimudza kwavanoita vakomana vaivaya havana munhu avanobira mari. Asi chandinozama kutaura ndechekuti munhu uchikura kune munhu anouya mulife mako sebridge.
okuyambutsa nenguva nemwero ukatadza kuona kuti mwero wandayambutswa nepandasvitswa zvakwana nerega ndichizvitakura pachangu zveshuwa kaunopesera wakupomera vari pedo kuti ndiwakapocha but ini mukushandidzana kwangu navo nekuita zvatakaita handina pandinokwanisa kuvapomedzera ndinotovatenda nerudo rwawakandiitira nekuti hazvaiva nyore kuti munhu anoisa dhata rake mufoni make otora vhidhiyo otanga futi kuripusha ari asingazive kuti unonzani ndinoti rudo rwakanyanya izvezvi vazhinji vari kukuona pafacebook right now tichitaura newe because we are live ndoda kuti unoziva rutsigiro rwari kupiwa nevanhu vakawanda vari kukuona macomments ndiri kuona mucomment section and also unoziva nebasa raunenge uchitibatira so ngatimboti dai kuri kuti chewsport haina kukwanisa kukudiscover ungafungeri kuti ungadai wakasvika pauri apa nhasi ndaive netariro yekuti pandiri nhasi nditopasikanda ndaive neshungu dzakawandisa mukoma uya shungu kuburikidza upenyu hwandairarama hapana chaive chichifadza dzaingova nhamo nepfumvu saka shungu dzekubudirira dzaitovamo mukoma netarisiro zvekuti zviri zvinhu pazvakaitika handina kunonoita sekunge ndinogabha gabha asi ndanga nokwanisa kunoti ndiwo kamukana wandaishuvira zvaringana rega ndichizadzisa saka handingati zvakaitika paaccident mukoma uya ndizvozvo zvazviri muurongwa hwaMwari izvozvo unombowacheuka here anafanta nawo nekuti kazhinji tinokangana kwatinobva tinotenda hazvina chakaipa kucheuka kwandinoita ndiwe kuti mukoma wakafonerwawo pandinodiwa ndiri kudohwinza pakati ai wakanditoti mukoma handende ipapo tiri pamwe chete sokunge ndimiwo makandisimudza makasandidzana hande munoona simba renyu nedhata ramakajusa kuti randisvitsa papi saka ndiwo kuzorera kwangu nekuva rangariro kwandinoita handibhuka tiri mukoma fandani aiwa ndinozvitenda nekusvikudza tichinobata basa pamwe chete song yaunoteka kupinza mustaira ndeipiwe song yakandipinza mustaira kana kuti yakandipa kuti ndizivikanwe ndeinonzi lulalula song isiriyo tarisiro yekuti ndiyo yaifanira kundisimudza asi ndine mamwewo andaive netarisiro yekuti anonakidza akazotadza kuva iwo achinakidza vanhu kuchizouyawo lulalula makachikunzura song yandaiti ndeyekushereketana kuti musikanza saka kuti ndizoikoshesa pamberi pevanhu dzimwe nguva nekuipa tarisiro yakanyanya zvakanga zisirizvo ndine mamwe wandaitotarisira saka music wakainyora for fun usingazivi kuti yange chazita hit song iyoyo right song inonzi lulalula ndakainyora riri dambe kana kuti jeri kuti ndaifadzana nevamwe vangu havaiziva kuti lulalula zvinorevei saka pandaimba ava vaigona kakunosvika vachiti mbotsanangurira kuti zvaimba zvinoreva kuti asi iwe papa waimba zvinonyadzisira here kana wanga nemashoko ako ndakanga ndakaronga kuti mupfungwa dzangu kana vanhu vakakwanisa kutambira Hwinza ari pakutaura zvinonyadzisira ngavamutambira ari pakutaura zvinonyadzisira kure mangwana ndichizovaratidza kuti ndinogona kuimba zvine musoro asi inzira yakanaka here yekuti vanhu vakuzive mukuimba zvinonyadzisira kuitira kuti vagozokuziva mune zvakanaka mangwana wadi kutanga nezvakanaka ndinotenda ndichiti pasi rino mukoma ola zvinhu zvaakukosheswa kana zvaakuoneswa sezvine basa ndo zvakareruka zvisina maturo saka uchireve ipapo nyatsotsanangurira kana ndichitaura kuti zvinhu zvakakosha chaizvo mukoma zvinhu zvinoreva song ine meseji idodzaka ichisvika pakati peana nogona kutotadza kuteererwa asi isingareve chinhu ichigofamba nekuteererwa makachikonzero iko zvino zvimatararamiro ataakuita netsika dzese kwangova kufumuka mukoma saka toenderera mberi nekufumuka here kuti imi vechidiki ndimo vaya kuti full stop pane zvekufumuka togaza zvemberi zvirikuitika ndezvekuti takatambirwa negeneration yatiri nhasi kunzi tiri vanhu vasingakwanisi kunzwisisa kana kuti tiri vanhu vasingakwanisi kunodzoka kuvakuru saka inini nemaitiro andakaita handinei muono wamakandona kuti ndinoimba zvanga zvakaipa iko zvino nenguva yandiri nhasi ndiri kukwanisa kuratidza zvevanhu kuti ndinotoimba zvine musoro ndego yaimuzinzwe ndakazvichengeta ndinasi uchireva here kuti panguva ino hauchaimba zvinonyadzisira vaakuimba zvine musoro ndakunyara kutoimba zvinonyadzisira kumashow mukoma ola zvekutoti masong anenge ana lulalula muplaylist rangu handichamaisenda ndinotenda kuti haachafadzi vanhu ndiri kutaura naHwinza ndiye wandinaye panapa but iwo kakatopowa zita kuti baba chakadaroka chireka kuramba chitaura zita iroro but by the way rakutoti chaisa nechisi chimiro pano kunzika mukoma ola amene zvavakutaura but iwe wanga watopowa zita iroro zvinokufadza here kupiwa zita rakafanana neiroro kupiwa zita rakafanana neiroro ndinoti zvinoratidza izvo zvega kuti mukushaya maturo kwezvandiri kuita kune vari kutozviwanisawo hanya mukureruka kwazvo saka vanonondipa zita riya kuti vazame kuratidza kuti kwete kaHwinza tiri pakutoteerera zvauri kuita nezvauri kuramba uchiteerera misi nengu saka handikwanise kuramba kurigashira zita riya sokunge riri kubva kuvanhu inini kuti ndiimbe ndinetenge ndagara pasi ndazvinenipisa ndapinda muvanhu ndoziva zvandingakwanise kuimba kazhinji ndinonzwa vanhu achitaura maartists akawanda kuti music yaanotaka kuita kana first project yaanoita
inomisa pamap kazhinji havawane mari out of it haiwa bhadhare asi inomitisa mukurumbira. In your case song iyoyo yavakatanga nayo yakarira, did you make money out of it? Ndinotenda kuti inini lula iyi yakandipa zvishoma zvinomira sirivheri nendarama. Mhaka chikonzero dai yanga isiriyo kuti ndikwire mutungagoro ndinoonekwa kune vari jonu. Ndaimbosvika kokamukoma ula ndaisvika ndichiti ndinani ndakaimba kuti kudii. Asi ndinotenda kuti lula nekuimba wakayakaitwa chirega kuramba uchiridzokorodza. Ndinotenda kuti ndiyo songo yakazondisimudza. Makatarisa mamiriro andakaita chaiwo kana masimiro andaita hembe zvangu zvakasiyana. Izokoro zvinesta ndikona wakachena ari kupfekedza ndani bhebhera kweri kuchenesa ndio timailula. Hwinza. So still on pane zvoda kuti mbonzo panapa pane song Ja Master inonzi still on that song Ja Master came out saying you stole the song from him. How far true is that kunzi wakaba song Ja Master? Izvozvo kutaurika kwazvakaita mukoma ula zvisiri zvinhu zvokuti ndatanga kuzvinzwa pano. Ndakazvinzwa kare chaiko mukutaurika kwazvakatanga kuita. Asi handina kuda kuti ndimhanye kuuya kumainterview ndichiti mukoma ula tsanangurirai kuti ndigone kututsira vanhu ndizivazivise. Ndakangoti rega ndizvichengete mhaka chikonzero ndini ndaiziva basa rangu nezvandinoimba. Ndaive netarisiro yekuziva kuti zvichandipesanisa ende zvichatipa mupatsanuro kuti uyu ndiHwinza uyu ndiJa Master. Makatarisa muono iwoyo iko zvino nezvandinoimba zviri kuoneka pachena. Saka hauna kuba song yaJa Master? Handina chinhu chandakatora kubva kwaari. Ndinotenda sekudaro. But do you have beef? Is there any beef between you and Ja Master? Inini mupoto mangu mutori nechicken hamutori beef naJa Master zvitoti akatouya ndotomupakurira mawings. Okay, saka mukutowirira muri mafriends? Handina daka naye paanotoridza chaiko kana ndiri mota ndotobuda panze ndokwenenzera sezvinenge zvichiita vamwe. Right, that's great. So let's talk about your first time on stage, Hwinza. First time yako pa stage, how was it? And kwanga kuri kupi? Uchitaka kuenda unobata microphone bata mic pamberi pevanhu? Kunharaunda kwandaigara kuchitungwiza uko. Kuchitungwiza kunhu kwakakura mukoma. Saka paimboitwa ungano dzina dzatinoita tiri kumaraindi. Dzekuti panosvizwawo hamuni mimba anenge achizikanwa. Ememe vese venharaunda iyoyo mokwanisawo kuratidzawo zvipo zvenyu nekwamune muchienda. Saka kukusanganidzana nevanhu kunovaimbira ndakanga ndisisakwanise kuti zviite sezvinhu zvinondivhundudza. Nekunge vanhu vandakakura navo ndichiona uko mukoma vange vakawanda. Vanga vakawandisa. Chitungwiza yakakurisa mukoma. Ichokwadi. Hwinza ndonga messages andaona so far ati one day ari kubvunzwa nevanhu pa WhatsApp yedu and also mu comment section pa Facebook. Hanzi Hwinza ndimadzibaba here. Unoenda kuchechi kupi? Ndakambonamatawo ikoko kungochena. Ndichakura. Zvengu wakazosiya rini kumasowe? Ndingati ndakasiya mukoma. Hauna kusiya? Handina kusiya. Nekuti ina handidye nguruve pandiri panapo. Kusadya kwanguruve ndine zvandinotenda nezviri pachitendero zviri pandiri zvekuti ndakamboenda kumasowe kuwe. Saka nekuda kwechikonzero chekuti handichaendako misi nemisi hazvireve kuti ndarasa kachitendero. Alright, wakambobreaka. Tinotenda. Wakangoti mirei mbichana. Tinotenda. Wakahedhudzwa nei? Handina kuhedhudzwa mukoma. Alright, no problem. At least ndonga vanhu vari kunzwa mumatauriro ako rurimi rwako rwatanga ruri kumasowe kazhinji vanhu kumasowe zvinonzwika mumatauriro kuti munhu mupostori. Saka zviri kubuda macomments akaona kuti munhu akamira masowe here, munhu akamira masowe here. Now we've confirmed that waenda kumasowe. Waenda kupi macho kumasowe? Kunonzi kumadzibaba benji uko. Ndikupi? Kuchitungwiza. Kujay. Kujay. Kumasowe kundai kuenda na amai vangu. Pamdara judge B judge. The B judge. Eka. Pa B judge. Zokuti. All right. So your initial stage name was Sky. Sky Child. Was later changed to Hwinza. Take us through that. Chichakada kuzochinja zita from Sky Child. Musi wandasangana nana mukoma Fandani pachiitwa Redeem Lounge. Redeem rainzi Fair Redeem. Matauriro andaita inini, matauriro andinoita sekubvunzwa kwaita vanhu kuti ambori madzibaba here kana kuti inyaya yekuti ndakakura nambuya vari pedo nguva zhinji. Saka kutaura kwandaita nambuya handaikwanisa kuti nditaure kuna gugu ndine ukasha kana kuti ndinotaura sendisina hunhu. Ndaitora kurunyorova ndotaura nambuya. Zvirimo mandiri nhasi zvokuti ndinosvika pakuti ndoita kunge ndienda kumasowe. Asi ndinototenda kurayirwa kwambuya wangu wakandidzidzisa zvekuenda mupeni. All right. Saka ndosaka ndozochinja zita rako. Kuzonzi Hwinza ndasangana nana ngoma Fandani na Levels musi uyu. Ndiri pakupefoma
ndaiti DJ Hwinza Rhythm kuti Hwinza ndokuti Hwinza makorekore anoti Hwinza tinotenda saka padhanziri nekupefuma kwose vanhu vakapedzisira kuti Hwinza Hwinza meaning kuti vaiseka kaHwinza aka ari matauriro andaita naDJ Andiridzi alright unoona ndapabati Hwinza kubva pastage vanhu vachingoti Hwinza saka levels azogara neni pasi ndadzoka kumangoma depot after chiitiko chichaitika ndokanditi iwe uri kumboona here mavhidhiyo andakatanga kumaratidzwa mavhidhiyo akanditi zita kuti Sky Child handifungira kashanda so kunge vanhu vese wawanzwa wanga wakunganawo kwavafadza musuwo vaingoti Hwinza ngarichiva iro zita rako ungoti Hwinza iro kuramba kana kuzvitambira ndora zita rako zvakakubatsira futi ende miraone vakandipa mwaka vanhu vese vakatanga ngoti Hwinza alright zvekuti ndakasvika pakurutambira rizari nice one so music yako Hwinza tichitaura nyaya yekunyatsira kwanyambotamabani tell me something wakatogara pasi iwewe unotogara pasi unonyatsotonyora mhanzi yako lyrical content yako ichitonyatsoisa vauga iyaya was it your decision or is the culture of the genre inowazimdanso kana kuti zvakamira sei yakanga isiri decision asi pandataura pepe kuti vanhu vane kukoshesa zvinhu zvisina maturo mukoma ola vakakoshesa zvisina maturo sekutaura kuri kuitika kuti song yakadaro ende ichinzi yakanyadzisira hayambofanira kunditakura kuti indisitse pandiri nhasi but honai mukoma ola zvayakaita saka vanhu vane kukoshesa zvinhu zvisina maturo ndokutenda kwandakaita ini ipapo asi now that watiwe wadzoka mukuimba zvakanaka totaura kuti vachidika vachadzidza zvakawanda nekuti mune zvinyadzi zvizhinji hazvinyatsodzidzisa nditinoira nepapo tinotenda sekuti makada kutarisa ndine soro jena album randakaburitsa okay kuti soro jena pacharo kureva kuti kusiyanisa mwana nemukweguru alright soro jena munhu anenge achena musoro nendebvu zvose kuratidza kuti munhu akura aona zvakawanda saka pandakanodzoka nemuono uyu wesoro jena ndaida kuzama kuudza vechidiki kuti no hazvinei mhaka makanditambira mune matambiriro aya asi ndadzoka kandichida kutsanangura meseji neimwe nzira yamaifunga kuti handikwanise kuitsanangura handina chandisina kuimba mukoma paalbum iroro chinoreva nechinozivisa tingangoti chete kusazivikana kwari kuitwa nevanhu asi ndiine kuimba tiri kupinda mbichana okay akaimba meseji chaiyo kumba vanoti chine music yako kumba vanotofarira kusanganisira yekudhara yaimba izvozvo neyavanayo mazuva ano tinotenda mhaka chikonzero pandaita zvandaita zvekumba vaitoti tinotarisira kuti uzoimbawo zvatinoteerera isusu saka pari nhasi vanotofara nekuti ndiri kuimba zvikuitika mukurarama kwangu nezvimwe zvinoitika mukati mehama dzangu pamakore awagara mumusic industry ndezvipi zvimwe zvawadzidza Hwinza makore andagara mumusic industry ndaona sekunge inini tinofanira kutambira chinhu chinonzi kukura nekuzvirumura takatadza kutambira chinhu chinonzi kukura nekuzvirumura zvakawanda tinowanikwa tane kupomera vazhinji vasina mhaka tinotenda muna izvozvo so what are some of the obstacles kana zvimhingamupinyi zvavakasanganawo nazvo murwendo rwemimhanzi tinotenda kuti uchiimba kune vanhu havangokutambire vose kune vamwe vanokuzvidza nokukushora sokunge ndo vanenge vanonoka kuona muono waunenge unawo kwauri kubva nekwauri kuenda asi vazhinji vakazoonawo kwaunobva nekwauri kuenda vanokwanisa kutsigira kuti ayo mukomana uyu kwaari kubva nekwaari kuenda tiri kuona sekunge paari kufamba nenhano dzakati nedzakati nedzakati so ngatimboti ungadai une masimba takupa masimba ekuti uchinje zvimwe zvinhu mumusic industry yemuzimbabwe ndezvipi zvinhu zvaungatarisira kuchinja zvinhu zvandinotarisira kuchinja ndezvekuti ndiri kuda kuti tisave nekutarisira vechidiki vari kunze uku vasati vane zvikwanisiro zvekuti vange vachizvitakura kunozvisvitsa muvanhu munokwanisa kuenda kumberi vanhu vacho vari kumberi vanotarisira kunzi vasimudze vanhu ngavasava nekuzvidza nekushora ndo zvinhu zvega zvandinokumbira kuti angava asingazikanwe mwana angava asingadii kana awewo pamberi penyu achikumbira kuti gonai kumuteerera musayerure mhaka chikonzero vazhinji vari kuyerura mukoma munhuwo akayerurwa ruviri rutatu dzatova ndurumwa nekusutsukidzana haachakwanise kusimuka achienda tinotenda saka vanhu musayerure ngomerai kujaja munhu ndinoti dzidzai munhu nekuzama kuda kuona kuti ari kuenda nekupi nemuono wake ndo chinhu chandinokumbira mumusic industry Hwinza tinoona maartist mazhinji achichema nenyaya yekutsotswa nemapromoters wakambosangana nazvo here zvekubirwa mari nemapromoters or even mamanagers chaivo chaivo handisati ndasangana nazvo zvekubirwa mari mukoma mhaka chikonzero inini chinhu chinondiraramisa kuti ndisadzosangana nezvinhu zvakadaro
kurumidza kuzvirumura nekuziva kuti ndiri kukura ndinofanira kubva pano nenguva yakatendera ndobva pane mumwe ndonoyambutswa nemumwe saka zvinhu izvozvo kana ndisina mukoma wela ndichapinda mukamfuti zokuti munozondipa kuri vanhu saka kubirwa mari neinei handisati ndasangana nazvo sokunge ndiri munhu anozviitira zvinhu zvake ega. Ndapabata ipapo ndanzwa uchitsanangura nyaya yekufarira music yaShinso Man kubva uchikura paya and also ndotombonditsanangura kuti what do you admire about Shinso Man? Mukukura kwangu ndichiteerera music yaShinso munhu wekuti mukuimba kwake nezvaaita aizvitemba ende aiziva kuti ndiri kuitei saka muone iwoyo wakangondipawo mandiri kuti kana mukoma vachikwanisa kuziva nekuzvitemba kuti ndoita chakati chitobudira chiko chichanditadzisawo inini kuita saka ndo chimwe zvinhu zvandakadmire pana mukoma Shinso ndakadzidza kuti ukava nekuzvitemba nekuzvimirira pachako wega nguva inotongosvika mukoma uyu. Alright. Pane maplans here atingatarisiri akona mukoma Shinso kuita collab? Takatoita mukoma inonzi pandaingofamba ndiyo yangowanawo song iyoyo ndaitoimba ndichiudza mukoma Shinso kuti pandaimba pese ndichida ndaitosvibira kuimba neni zvekutoti kuimba tese kwataitawo kwaiwa ndinoti dream come true ndakomborera. Ndinotenda Hwinza. You have an album to be released next month, musi wa 1 October, titled Marairwa. The album. Tell us more about it. What's the story behind this album? Zvakanyatsomira sei? Nyatsotsonangura tinzwa. Chinonzi Marairwa, kurairwa tinoti kudzorwa nekuziviswa mazano ezvinoparadza muupenyu. Ndio anonzi Marairwa kana kuti kurairwa. Saka unenge wakwanisa kuzvipeta wazvita mwana woenda kuvakuru wokuravira kuti gora reupenyu rinofamba rakadai gora reupenyu rinofamba rakadai haredi mupembi ndoga unoda kuti unzwanana nevamwe makachikonzero muzuva remangwana mune kutambudzika zvekuti unozoda vamwe kuti vakubatsire sikai. Saka mumarairwa umu ndini munhu airayirwa ndakazotora marairwa andakarayirwa aya ndakati ndichizivisawo vamwe vechidiki vane zera rangu kuti vadzidze. Saka parichabuda album ndinoti aiwa teererai munzwewo sekurayirwa kwandakaitwa tonzwa kuti vari kuenderana nekurayirwa kwandakaitwa yavo timbori vangani vari kusangana nazvo tinovimba nekutenda kuti takawanda. Musi wa 1 October tinotenda ndo pariri kubuda asi harina haro zvinyadza ndizvo handina kana makatorinzwa rinonzi marayirwa kurayirwa mwana haarayirwa achiudzwa zvinonyadzisa anourayirwa achiudzwa zvinogara mumwoyo nezvinogara mupfungwa neana okura nazvo. Okay. In 2021 you did a video uchiratidza iwewe kushungurudzika zvakanyanyisa after your ex-wife allegedly packed her bags and left you akakusiya. Chii chakaitika Hwinza? Ndinovimba nekugashira kuti mukoma zvimwe zvezvinhu ndakasangana nazvo ndiri mwana mudiki zvekuti sarudzo dzandaiti ndidzo dzakanga dzisiridzo. Saka muzvakaitika zvose handina kupa mhosva asi ndinozvigashira ndichiti zvakasangana neni ndiri mwana mudiki ndisati ndakwanisa kuronga nekuziva kuti chandasarudza ndichiti ndochiitiko ndicho here kana kuti hachisi ende ndiri munhu wekuti ndinobvuma nekutambira kuti zvakanga ndakusangana nazvo zvinhu zvitsva. Saka unofungidzira kuti pamwe uchangoramba uri mudiki. Tinotenda. Wangaone makore mangani mgorei? Ndichigarisana naadzimai vangu ndinotenda ndaive ne 21 years. 21 years. 21 years. Ndo pakaitika zvinhu izvo. Mune vana mese here? Tine mwana mumwe chete. So muri kuita co-parenting o mwana ari kuna amai? Mwana ari kuna amai vanouya chaizvo mwedzi wega wega vachitora mari yekuti mwana anga achigara pakanaka paasingabviswi nemarindiro. Muchibatsirana pamwe chete nemunyowana onai? Makuda munyaidza kodzero here? Makumbunyaidza kodzero dzanzi kodzero. Hwinza usadaro. So of late Hwinza, you have been trending not because of music but your love life which I was now talking about. Chimoko chako chinjowane. What is the name and makasangana kupi nebebi rako? Takasangana nomtown ndichitorwa round. Tonazi medu marari medu. Maona. Saka zvinoita ndezvekuti mukuimba kwangu ndingati mimi munhu wekuti ainakidzwa nemusic yangu akakurumidza kuinzwisisa ende ainzwisisa ndakaonawo zvangari ndakati ndogona kakudendemara zvangu apa sekunge mafanzi aya ari kunakirwa nemumhanzi ko takangoumba imba zvese mafanzi handikanagara anakirwa nemumhanzi saka ainge achingwesawo simba rose kumumhanzi. Wakati katingoumba imba nemafanzi vayo. Because mkoma pane time yekuti unobelieve fani ndikutaura kuti ndinakirwa ngoti hama fans. Barozo tabaka ndikotokipura.
wakabva unotora fani ndakabva ndati fani rangu iri chigarira pedu ujambe ngoma chigarira pedu ujambe ngoma saka anga asina face wake ribeni anga aripo asagona kumubata zvakanaka saka iwe wakascratcha munhu handina kuscratcha mabatiri andaimiita ini ndo akamupa ega kuti agone kugara munzira dzangu vangoti vati pana bagati topinda kuna mukova baba vane tachi paamerica Hwinza zandidaro chama and I know wakabvora kutrade on social media zekuti daro big time because of baby unoti baby arwana kubi ngoma no baby arwana kubi baby mazona sekuti zvinhu zvisingatarisirwe nevanhu kuti Hwinza angakwanisa kudanana nemhenya ndozoshamisika pape kuti vanhu vanikoshesa zvisina matiro ngoma nekuti ndi Hwinza azomhanya unetsvera kadenga yakatsuka ine mbutu nechi kozvai papa saka wakanikikina mhane nguva yakadii muri meze aiko zvino zvinoza kutokwana 5 months idzi ngoma 5 months muri meze uri tasira kumuroora here kana kuti zvakamira sei mati ngoma ndati kutasira kuroora here because she's listening she also need to know kuti okay what's the plan with this guy tarisiro ndiyoyo yekuti ndigone kufambisa zvinhu zvichizosvika kuzonoroora asi tisingazive zvinobuda tinotenda uchirevei pa kuti tisingazive zvinobuda uri kumudhauta here uri kuchaka kuti unotorerwa here bhozi wakatorerwa mumwe handikamapaona manje uri kuchaka kutorerwa bebi kona anogona vake tese tinokumurira ngowani aisha saka uri kuchaka kuti unongonziwa scratch but ndoza ndimadiwa nomuita iyoyoka chimbomuimbira ka freestyle ndoda kumbopa 30 seconds chimbotitora freestyle yamimi freestyle yamimi watanonzani alright zvinoti kandozvibane songo yangu inonzi bebe rangu aiwa mira anonzani munhu anonzi maloti ndorozikana vanhu maloti right chimboimbira maloti freestyle chingoti izvezvi take it away iwewe ndiwe wakatanga kundiitira musarinya iwewe ndiwe ndokubva wandimenya kunge mufarinya iwewe ndiwe wakatanga kundiitira musarinya iwewe ndiwe ndokubva wandimenya kunge mufari pedegu ndadonha namanhede pakura kajembe wandipaka spede ndichiti uri dictionary nyamba uri nyede aiwaka ambuya yakupenda sana mutima wanga yo zvatasangana musatobva tawaka moyo wangu waucheka nezebanga wakanditangitsira orainyakanyaga saka munhu ronga muri mudheni unogona chingomudonhedzera mahits andiri muri tu zvenyu bozi ifani kairo iro kairo fane kujamba vangoma endera kumajambira pedu okay, I see a lot of comments on I can see on Facebook right now. People are just having so much fun. People's reactions, on social media. Though angari mawani vamwe vakati muna kufitana, vamwe vakati hasi wife material, pane pachingotaura zvakangosiyana siyana. Iwe panotaurwa izvi, Hwinza, unozvihandla sei paunonzwa mashoko ese aya pa social media? Right. Nyaya idzi pandinodzinzwa hadzina chadzinoita kwandiri mukoma uyu makashikonzore ndindega ndinoziva chandakada pafana rangu manzwa mukoma ndindega ndinoziva chakandipira kuti nditi ndakudanana nefana rangu saka zvinozotaurwa nevanhu aiwa ngaziwe zvazvo but sarudzo ndini ndakaisarudza nini hazvina zvazvo kuuya zvichichinja ndizvo zvandiri kuzama kutaura nefana rako mukutoenda mberi kana tiri kuenda mberi tikutoenda mberi asi mafanzi anogona ngouteererawo kafuti mumwe munhu munyowani anouya angonakidzawo kana ari popten anakidza mafanzi oyo kudza mudungwe saka ndati mafanzi asi kufamily makatointroduce here munhu because ngoma nguva yafambuka saka kuzikanwa kufamily kuzikanwa nemachemberi nene anenge achizikanwa sokunge munguva dzimwe dzandinenge ndichifamba ndichinoona hama ndinenge ndinayo mune muri mese. Okay, this question is directed to your girlfriend. You have been trending on hauna kuenda naye madam vasara zvavo but vanhu havasi kuona kunge mujolero vamuri kungoita kumba kana even mumastreets kana kuti ingori nyaya yekungopusha futi mawegs zvinoitika futi ichokwadi muono nevanhu anenge upikisi dzimwe nguva munhu wakanaka asi iwewe hausi mujolero according to you ngori zvokungopusha mawegs inini zviri pachokwadi mukoma kuti ndine chitarira chakanaka
asi chinozobuda mukati mezvandiri kutarisira ndochinozondisvitsa mune zvandiri kutarisira. I heard kuti mudzimai wako bhebi rako amusati magara mese zvekuti tamukadzi nemurume satisfied asi muri kugara zvenyu mese? tigare tese. Anogara kwake anendewo kumba kwakeko. Ini ndine kumba kwangu. Uye anogara kwakewo tinotenda egawo. Kunosiya bhebi chigara rege sei? Ayo ane life yake yaanoraramawo yakanga yakasiyana neyangu. Saka anotouya toita zvatinoita kudzokera kumba kwavo mukoma ule. Right. Zvekuti togara tese semukadzi nemurume ndingakunyepera. Asazosvika ipapo. Okay. Ndakanzoti ndiyako kumanager, is it true? Ndo zvanga zvichiitika semunhu andoswera naye. Saka pane zvimwe zvekuti mukoma ula pandinenge ndisingakwanisi kupindurana nevanhu vakawanda because pandichada kutaura nemi ndichada kutaura nehama ndichada kutaura nani. Dzimwe dzenguva runhare rwangu ndianenge arinaro. Mukumanager kungopindurawo mameseji asangana nawo akabata phone. Saka phone inenge itori nechimoko. Inenge ineni. Une line rebusiness yakati ndo rimwe chete iroro. Ndine line rebusiness. Nerimwe line rako personal. Saka rebusiness ndo ranenge achimanager. Right. Zvebasa ndo zvaanenge achiita achingoposta. Asi hazvina matambudziko izvo tinombonzwa nevamwe kuti hanzi ukapa mukadzi kuti amanage business especially renyu rimbo dzamakunetsana especially achiri musikana wako. So far musati masangana machallenges akafanira iyayo. Zvekudaro zvekuti musikana ukamupa maaccounts ako kuti amanage anozonge akuita munhu wekuti mune madanana nemwe munhu vanozviona mani. Saka inini mukunotendera zvisedzo zvichiitika handihambi nge ndine tasiri yekuti zvakaipa. Alright. Kana zvine kuipa zvikuzondiratidza kuipa kwazvo mukoma semunhu ari mazviri ende ndichagadzirisa. Uchagadzirisa ipapo. Aiwa tinoda kutenda Hwinza, mashoko ako akanaka chaizvo ende vanhu vari kufara kukuona pano. Hwinza anonzi Nzawi ari pano mukomana tofarira music by the way. I'm a big fan. Ndifamba zvano iterera music yako sometimes mwacha iti nditerere ndine vana ndechizoti ndato ndega ndozomboti bozi mabbeat ako pane ndine vana ndomboswitcha. Aiwa ndati kune dzimwe dzacho dziadzi saka ndichakusiyira idzine musoro. Nditipo dzakawanda dzoti I can listen ndine vana. Dziriko mukoma. Dzakawanda. Nobody ture. So, but you know what? A lot of negativity, has been thrown at you. Unozvimanager sei negativity? Makomenzi anengachingouya kupa muwanhu. Machikupisa iwewe. Mukoma muupenyu vanhu vanotaura vakawanda ende haukwanisi kuvamisa. Asi chinhu chandinokwanisa kutaura ndechekuti uchiudzwa zvinhu nevanhu vachipotsera matombo iwe tarisa kuti dombo rawapotserwa rine makona ese here kuri vakise imba. Kana risina makona chinhu runongobva achinatsoripotserera kure futi because haritorina shumo. Harina shumo harina chinoreva. Your shona is deep. Very deep. Watawakurira kumusha ndekupi kumusheko? Kwamurewa. Your shona is deep my guy. Tinoda kutenda. And ndona ma questions avanhu vari kuuya hanzi ndibvunziro kuna Hwinza. Ndangoerenga zvipa WhatsApp handiti. Hanzi ndibvunziro kuna Hwinza relationship yake naSolo. Solo anoimba. I think so. Ini ndakatoona video rake naanzana naindunge yuti vakaita pasong yawo inonzi ndine budget yezvozvo handingati ndine chakaipa asi ndinotofara mukuona kuti mune zvandinoita inini kunyange zvichishorwa mukushorwa kwazvo kune vari kutozviteedzera zvareva kuti vari kuteedzera vari kuona kunaka kwazvo vane mwe muonoka usina vanhu vekuti vari kuzviti zvakaipa. Saka ndinotofara mukoma kuteedzerwa makachikonzero ndo zvinodudza kuti zvandiri kuita zvine zvazviri kureva kune vamwewo vanhu vakasiyana nevari kushoropodza. Hanzi nemupana paola udza Hwinza uyo asiye zvekuimba ashandire Mwari kumasowe ngoni dziripo dzizere ndatenda katatu kasingagume amen baba nati pambare. Asi wakamboprofita? Mukoma zvipo zvakawanda. Une zvipo zvakawanda? Tinochenda kudaro. Waito uchikutoprofita here kuti wakazomira pawakabreka? Handingati ndinoprofita mukoma. Asi ndinoti zvipo zvakawanda. Une zvipo zvakawanda. I know, you just confirm, it's not a problem. You can just tell us. Apana chipo chaMwari hachina need kuti uchiwanze because ndechango. Handisikuwanza. Exactly. Saka ndinotarisira kuti ndine mashoko andinokwanisa kutsanangurira vamwe. Saka zvaibvira ndine muono wangu neshono dzangu idzi ndachitoti ndinechida kuti maprogram twangu kuti ndichikurukura navana vadiki vezera rangu ndichivaudzawo zvandinoziva makachikonzero ndine zvandinoziva zvekuti dzimba dzatiri kuvaka vezera rangu hadzisi kukwanisa kumira zvakanaka kunomira kwenguva. Tiri kupinda mudzimba tisina kuudzwa tisina kurayirwa. Asi nini ndinotenda nekuti ndakagara nevanhu vakuru ndine mutauro wekuti ndakavabvunza vanopindura zvizere. Saka dai vazhinji vachikwanisawo kundipa mukana ndachidzidzisa vazhinji ava
vana vari kukura tirege kushorwa tichinzi tiri generation isingateereri ndozvinhu zvandinoda kuti inini ndichinzi ndapiwa simba ndikwanisa kuzvimisa umbozviita zvinhu zvakafanira izvozvo tinotenda Hwinza ma-allegations anoti unorova dombo wakarisiya rini dombo imi kana muchitaura zvedombo ramutaura nderipi because jesu idombo ende tine matombo ekugezesa saka makati tiregedze matombo takutofamba ndine manga because matombo ndo atiri kushama saka rega nditsanangure ndichiti kune vamakanzwa vachinzi vanorova dombo kune vamakanzwa vamakaona vachinzi vane kubata kwavanoita zvinodhaka mune vamakanzwa here vachitaurira matauriro andinoita uchirevei Hwinza matauriro andinoita inini because kana vanhu vachitishonera kune zvakadai kumunhu wedombo kune vandinoziva unorova dombo hazviko ina handisi wedombo ndiri webute unorova bute straight away ndo rinokudhaka asi makandibvunza kuti wakasiya rini bute ndokudza kuti handina kusiya unotorova musandifanira nze kudombo handina kumbobvira ndakaribata Christ omeza hauna kubvira bata kana zvinodhaka zvimwe madrugs mamwaya tinotenda nekuzvipikira pamberi paisha Jesu amusiki tichiti takatonzi tinorova dombo mukutoti mbunyikidza kodzero mutimbunyikiza kodzero Hwinza timbunyikidza kodzero mama. So Hwinza, what's your advice? Ende mashoko ako ndiri kunzwa ari kutaura zvakanaka. Mashoko ako kune vechidiki vari kubata zvinodhaka ndeye kuti kudii? Mashoko angu kune vechidiki vari kubata zvinodhaka ndeye kuti zvinodhaka handizvo zvinokupa kuti iwewe upenyu hwako kana une zviri kurema ndo zvinozorodza. Nyaya inozorodza zvinhu zvinoremera mukati meupenyu inotaurwa usina kudhakwa. Pfungwa dzako dzisina chakadzimbunyikidza uri ndike. Saka vanhu vari kufunga kuti ukatora zvinodhaka uchakwanisa kugadzirisa zviri kukunetsa muupenyu. Handizvoba. Kutowedzera kuzviuraya. Powerful. Mashoko auda kunyatsa kuti usiye mhuri yeZimbabwe ndiye kuti kudii boda kupa mukana kuti uite freestyle yako. Paya paenda kupa freestyle enda kumbunyikidza kodzero ndakupa freestyle yebhebhi rako. Apa ndakupa freestyle isa kumbunyikidza kodzero. Kumbunyikidza kodzero iri shoko iri rakapenga kati. Karafana kutrenda ndiri kanzi kumbunyikidza kodzero. Ushimbatwa. It's a new new word kandanzwa nhasi kako. But mashoko auda kusiya unyatsa kutaura kumhuri yeZimbabwe before watitra freestyle ayakati kapuwa mukana nakumboudzwa mhuri yeZimbabwe ndeye kuti kudii. Mashoko andoda kusiyira kumhuri yeZimbabwe ndeye kuti handibate chinhu chinonzi dombo ende handakambobvira ndakabata ende ndichava mumwe wemumwe wamusashandisa kuti ndisvitse nhau yekuti dombo rakaipa kuvanhu. Ndichazvipira kuti mundiudze mashoko ndimaimbe ndimasvitse kuvanhu kuti vanhu vaone nemuono wekuti handina chekuita mukati mariri. Makachikonzero vanoribata nevakuita chi hatiimbe tese. Ndinotenda nekutambira kuti ndine kwangu nemararamiro angu andinoita. Hwinza ndiye bute asi dombo. Saka wakuita zvechiwanu. Bute rinongorwa nemunhu wese. Chero zvake. Asingatauri ane mudzimu. Bute rinongorwa kunge shebeti. Okay, shebeti. Bute rinongorwa kunge shebeti mukoma nemademeti. Hwinza, what a show. Okay, thank you so much, my brother. So give us your freestyle. Freestyle yangu kumhuri yeZimbabwe. Vabereki vari kuchema vasi kufara vana vakuwara nezvinodhaka zvavanotora vanakomana pamwe nevanasikana tikarumbidza tarunga mukaka kutovhiringa upenyu mukuwanza mbimbindoka uchazodhibhajira sazanondoka pinda mune vamwe usavatamba woga upenyu sandikodhurura vabereki vari kuchema vasi kufara vana vakuwara nezvinodhaka zvavanotora vanakomana pamwe nevanasikana tikarumbidza tarunga mukaka. Can you imagine kurara uchipinda pisi kuzama kubatanidza mari yefisi wobvanzwa mwana akaiputa witi imwe ndo yakanobhetera kuMadrid. Akanobheta mari yeFisi. Thank you so much, my brother Hwinza. How can people get in touch with you? Talk about papi wewe. Hwinza munombata pa number dzinoti 078 73 73811. Dzokorodza 078 7373811. Kana kutsvaga mukoma wangu anonzi Shumba Fashion kana kuti boss rabwa
kana boss rabwa Yes. aiwa tinotenda zvikuru Hwinza neku yakwata pachirongwa. aiwa ndinotenda That was Hwinza chikomana chepachiitown wadanga chitara naye mangomunzwa aiwa hapakaipa. Thank you so much to our viewers and also our listeners vari kutinzwa pamhepo nevari kuona pamafacebook. Tinoda kutenda zvikuru vatyairi vechirongwa nevanga vachipepeta kuti zvifambe zvakanaka, maengineers edu manyama uyezve vakomana vedu vedigital loud 5 mushunje and nyengeterai dingana the producer. My name is DJ Ola7 Owen Wekomadondo. You can follow me on Instagram at DJ Ola7, Facebook page DJ Ola7 Star FM, and of course my YouTube channel at DJ Ola7. Don't forget to follow us on the big one at Star FM Zimbabwe. That's our Facebook and YouTube channel. Totenda zvikuru muwe nemanheru akanaka. Parizvino tobokupai news. It's 8 o'clock. Thank you.